narcissist. Wachi, and he was clever, show off, even women fell in love with the way he treated. But narcissist are not treat them. The only time a narcissist person treats you nicely in front of people is when the benefit is for them to be high, to be labeled as high self-esteem, big. Narcissist ukona achiku gadzira kola. Ausara mbodani munhu kuti kana muri kumba kugadzira kola, but kana papa vanhu, hey baby, fix dress randaka kutengera riya. Anda singachafamba kanamira kuti have Nichols papa dress rakuti vanhu vavone ndoko akaritenga. And you're busy. My Yoruba, my Nigerian Yorubas, you are on there, Pachech. We don't show off. It's just gonna down a tree rich. We show through our women. We buy our women goods. We don't buy tracksuits. We don't buy suits like you guys in Zimbabweans do. We buy our women. I don't know to our women. I got some wakadzenya. So wakadzenya. Oh my God. Ndandakaroora nauyu meduwe ndo zvinoda munasi mupfungwa dzake kana zvisipo anozviona izvo unoona moto. So timbona mama comments anzi chiko so saka iwo narcissist akakutira jealousy kuti ndo love maiwi akabata remote so machifuti panongori ne two options kana kaona toda nemunarcissist kufirapo kana kutobuda haachinje kani tava ne 2 years unosvika 30 years achingodai ane collection of women. I like the comment, a collection of women. Haiti one. And they vese vane same characters. Vanhu vano controller. And they inenge seko so. Yagara singe clock. Clock ikabva na 12 o'clock. Ukaramba ukatarisa pana 12 ichadzoka. Ndo zvaita narcissist. Mupfungwa dzake ka. Haiti relationship yanosiya forever, no. Kashoma. Anogona kudzoka after 15 years. Umwe wacho. Mwana gona kudzoka after 15 days. Mwana gona kudzoka after a week. Mwana gona kudzoka after a year. Achichinjanisa so. Ende vanenge ari happy zvokuti anombokukangama. Pazvinongodango ende ku-client, ku-next partner yake, anoda kubuilda ma-characteristics e-previous partner. Hausoda vamwe vanhu vanodanana newe so. Unodana nomumwe munhu woona vari kumugera zvakangofanira zvanga vachigerwa iwo. Woona celebrity uyu arodana nemunhu but ari kumupfekedza masutu. Kuna iwe kuzvaunenge uri kupfekedza boyfriend yako zvainenge yakupfeka senge ex yako wani. Kuinge uri kuna iwe narcissist. Unogona kubayika nekumodhelesewa ex boyfriend yake. Uchipfekedza madress pfeka mini man. Iwe haufambi uchidero kani oda kuti ufambe uri musikana famba uchinyatsoda seizvi. If we check ex anoda kubuilda iwewe pana ex pauri manje kubuilda uri ex anoda kucontrol chitora 50 pounds yako iwe upe mai vako vone hauvati mbeu zvinamwa zvita but hasati ambondiro hamzana mamboza here vanhu handani nemanarcissist asi pana domestic abuse ndokuti hasati andiro because imi vanhu vakakura vekuafrica vazhinji vacho unonga domestic abuse kurohwa mambama hamuziye kuti domestic abuse kucheka foni kwandaikudza ine zora ndichikutipa ikako it's domestic abuse
kucheka phone yeboyfriend yako kwenda kuti you can hack yake nchita zvamusikazwa nchikudzisa musikazwa neso is domestic abuse. Ukaenda izvezvi right now kumaporisa ukati murume ari kucheka phone yangu ari kundi abuse, unodopiwa warrant yekudomuramba izvezvi, unodo kuuk unodomusiya murume, unodopiwa imba. Vanhu vedomestic abuse vanodouya kwauri vakatokuhwira tsitsa vakakutsvagira pekugara right now izvezvi. Usina kuti ndaroko wangoti he checks my phone, anongada ngoti ndipe phone yako ndichingobva kubasa wanga uripi. Kuno domestic abuse. Ndakaita live mkaenda paFacebook paYouTube pangu munoona YouTube yangu yanzi domestic abuse. Ndichitsanangura kuti how people are now using domestic abuse to destroy their own. Ndakanyora iriko. If you go to my domestic abuse, vanhu vazhinji vari kuno andi ndisuke ndiro ndabva kubasa. You can actually phone the police ku UK. Inda murume wangu ari ndisuke ndiro ndabva ndakaneta. Ayo tisingamudero akakuti ndaunogeza chana ndaunogeza mudaita lula newe aita ndakadero ayo ndaunogeza chana you're controlling me, this is domestic abuse. Yeah. Zvodi mi vanhu hamuzi domestic abuse chii, but munoishandisa paisingafite. Mukaiziya tikakudzidzisa domestic abuse chii munoishandisa paisinga kumanasisista muishandisa. Munoishandisa pana baba vanohwitsisa vanga vachida kuhwisa vanodova nepull out ndovanoda kushandisira domestic abuse yenyu. Domestic abuse mandibvunzira ndanongwa dzoka. The guy was worried. He was worried that maybe vamwakuvara. Oh, you're controlling me. You're controlling me. Ndozvanzikadi zvakadza munocontrola. Wandibvunzira ndandirepi. Bamwana, do you realize kuti mune emotional abuse? Kana uchinda musango uri murume usingatauriri mukadzi kuti uripi, mukadzi akanzwa kuti gugugu anoifa asi polisi iri kundodza kuti mavurawa, at least text audze munhu kuti ndichanonoka kuuya. Iyoyo ndio inonzi emotional abuse. Munhu haasi kurara mumba achifunga what if izvezvi ndiri kubatwa nehope murume wangu avurawa, what if izvezvi ndiri kubatwa nehope murume wangu motikari yafa ari kunida help, what if but you is domestic abuse. Kusandibvunza kwandandiri ndakanzwa dzidza achitaura kuti inonzi domestic abuse. Munhu ari narcissist haambozvibvunzi kuti deni ndandirini. Hazvapii kumunarcissist. Munarcissist anongori iye him and him alone. Munarcissist ndiye chete pameeting so akangoona kuti haana pekuvata saka mofunga tovatepi vamwe vese vane pekuvata blaz imi ndimi mabva kuUK vamunarcissist iti saka mofunga ndovatepi rakati saka tovatepi vamwana vata dzimba dzavo. Munarcissist akasvika so anoda kuti anotaura ari plural yeari one. Muri vangaingo muri kudiwa mudzimere muri mudzimere muri vangaingo papa uipenyu apa naye vamunarcissist. Anotaura zvinhu zvimusenge zvinoda kubenefita family. Ende kana uda kuona munarcissist sometimes mukaenda out tambotaura haasi patient. Murodi jamu imwe mota yakadangwaita singeli pi you doesn't think that is I'm running late. Pandege chapo hadi even ari first class ikoko no it's still first class. Why don't you just let us in? Yeah, you are chambo sanitize and no. What this is what I don't like. But ndege yacho changosumuka last person yapinda. First class yenyu dzimwe dzatongovhara necurtain muri kumberi kutongovhara necurtain. Sati achiti no this is not right. This is not, we pay a lot of money. Atidi vanhu vanouya na first class isusu. Atidi vanhu vanosvibisa vakomana indege yako here. No. We pay expensive to pay my tickets for £2,000 because atisi kuti vanhu vanouya vekumbombera vadarika vachitiona panapa. This is not right. This airline should address this. Atidi kuti vanhu vanopinda kuno curtain iri isai mapuranga. Navedway contact. No. Toilet kana toilet ikablock. Vanhu chimboshandisa iwe temporarily. Pilot chaicha yakauya kuda kushandisa toilet yemu first class. Ukudzoka kudamu. Why are we paying so much? If you're gonna be, this service is not good. Yeah? Chocolate, akaruma chocolate so. When is this expiring? Never narcissist. Wakomana. Munakakura achidla ugopo uko. Munaingodla mazondo achinonga shuma yangoira pasi pakamboitwa tsvina negudo usina kutomboisuka. Iko zvino ndege wazotanga kukwira iyo mana.
ndege yauzongokwangu tanga kukwira promote way omana wakunetsa this is not right, the ventilation in this house iwe imba yavo kumaruzevha yanga yakaita chitriangle. Unoziva zvitinha zvaivakwa zvakati triangle, chitinha chodaiwa ndo rariri window. Kukapenya naona kuti gore iro zuva iro iwo manje vamunasa system akukomplaina ndege komana. Pilot akati, oh guys, we're about to land, so imbovharaiwo zvimauyu zvenyu zvemundege. Is this what we pay for? Is this what we pay for? First class, we shouldn't be going through this. Wifi ikangoda kungondandamo mbijana iwe yako yemumbai itomboite hauna neto, but yemundege because ndege wifi yemundege ndoda kuona bhora, I want to see food, say yandandama, why am I paying this? Patience havana wakaona manje chidano, but haisiyo personality disorder yacho. Ukazoenda kuvanhu kuti ndoda kunodiagnose murume wako narcissist personality disorder inonetsa because ine zvinhu 9 out of 9 vanenge vari jealous ukamecha maconditions 6 unonzi tauri ndo problem yacho zvazvokuti ane disorder haisi because problem yacho zvimwe zvinouya nemunhu hanena kunana vanhu vamwe vacho vanenge vane ma-illnesses ma-psychotic chichi drug induced what, so zvinhu zvakawanda zvavanenge vanazvo wozoita narcissist ipapo. Saka dzimwe nguva unochida kuti diagnose munhu for narcissist vona yanitori nebipolar wo zvake, pane bipolar futi pamusoro apo. So ndo zvinonetsa narcissism kuti narcissism inonetsa kuti inogona kubatanidzirwa nezvimwe zvinhu. Ende kana munarcissist akusiya unonzwa chiedza kuti I thank him, he groomed me. Hauna groom wakaabuse chiedza. Hands, why are we fighting it? And munhu anenge ari victim wenarcissism manje anodotenda. I want to thank, achitoita speech, I want to thank my boyfriend, even though we broke up, we're still in touch, we're still together, and we broke up amicably. Amicably yemunarcissism kureva kuti anouya achikukwira padira. Ukaona munarcissist achiti we've got an amicable relationship. Munhu ari narcissist hagonoita relationship. Kubasa kwake kunotonetsa, kuchikoro wese, financial affairs dzinomunetsa kudzihandla. Anoacta happy but anenge asiri happy. Kunze ukanoratidza kuti ari happy but asiri happy. He's always disappointed. Ndeve vanhu kuti vakasvika pamusangano vakasapuwa cheya yekumberi so nyaya yacho haiperishi. Vandoti mafevha so mwana wangu ina hamire mukiu kaini. Kana mamusingaoneri vabereki vangu vari manarcissist vaiva nezvikundla vaiuya kunana dhadha ya high school keva. Asinei vadhara vedu tiri mukiu. Tikutsvaka nzvimbo yeform 5. Waingona zimota ritinde dzichisvika so. Saka secretary anenge asingazeka. Emi, pamusoro apa pako imota ndepa headmaster. Ona rakavhura so. Hamusi kuzvinzwa here? Please reverse your car. Kobuda umwe munhu kumashure. Imota dzavakuru ava. Munovaziva. Vanhu vakuru ava. Havabudziwe pekupaka. Ambe. Vanhu ngi munovaziva. Oh, sorry. Oh, sorry. It's okay. Kana vachibuda so. Ndauya nemwana wangu. Muratidzei pakanaka pekugara. Kudhadha zvaitika zvo. Vakuru vauya nemwana wavo. Haana kutombopasa form 4. Haana ngane 2 subjects. Rechi3 racho momutsvagira raanoda. Haana kupasa. Tiri kutorawo nema A. Vanoiziva incident iyo vanoiziva. Dzangoya so dzikati. Ndauya nemwana wangu. Muratidzei pakanaka pekugara. Because secretary anga asingazviona kuti imota yevakuru kazi Benz demademera. Security vakabuda. Calm down. Calm down. Izvi zvasiyana izvi. Munoziva vanhu munokutaura navo. Oh, so sorry. Vachidikitira kudikitira so nini kutya. Yesu. Kundandoitei.
narcissist. Very in control. Whenever the world, yeah. One act are happy, but they are never happy. And when insecurity no chisa. Ungoda kuti kado, uchida kuti kadoma, uri kungodura wakadora, then ankadora. Ndaida kuti kadoma. Munasisi sikirani rakareba so ngonzwa kuti kadora nocho, ndiana oda chirei. I'm a special favors vanomada. Asi chavanonyasa kuda kuadmaiwa. Senge chedze orudo taura kuti hanzi uchimpraise akakuabhusa anotodzoka next week akakubaya futi. Narcissist, munhu ari narcissist ndo zvanoda zvokupraise. I thank him though, he introduced me. Vanga nevanhu vakakunzai kuUK manarcissist vakakukwidza ndege vanoramba chingozvitaura 15 years later ndakamukwidza ndege. Nayo moda certificate here, tichikupai certificate here yekukutendera makakwidza munhu ndege. Ndakakunza kuUK iwe. Saka uramba chingondikwatora everyday ndakakunza. Ndakakunza iwe waiziya here paiwe, waiziya here. Chicken waiziya here iwe. Waiziya kumba kwenyu maigeza mugerere, kuUK kogeza wakagara mutambo. Waigeza kugerere. Munasisi anokuyebuchidza, akuyebuchidza. I go for depth, so it's not all bad handy. If you're weak and talentless, you will crack. I love to always be on my feet, in shape, and on my you kids, you narcissist hate man. And she banya. At least they give. They don't give. Not all narcissists give. Some of them don't give. Kunema narcissist ano ngoda benefit chete. Most of them actually. If a narcissist give, afana mnantamba draft. Narcissist ukamana chikupa chivharo ila aroda kubuda bobo. Wana ngati idra draft anotamba draft. Narcissist icho ilapo. Usala ono kuti narcissist uchilaito uchiona kuti 1 2 pa touch is a move pa bobo. Draft yapera. Ndo zvoita narcissist. Kuti usanyeperwa chezo. Pane zvaitoda pauri. Pamaingoda iyo. And if you check chezo, that narcissist person was using you to get more girls. You were just a worm per hook. And because a worm, do you know what worm is per hook? So, ukaipa salad. You can ukaipa dakar no worm is per hook. You know, this is nice. But yakabai one day chiredzo chakapinda no magaro. Chikabuda no kumuromo. Saka worm yacho. But munhu ari kuisa flavor yeah. Already hove dzinonzwa flavor yedzive dzide kuchimedza chihuku urunzwa sayo chedza kana wewe uchipuwa chinhu chinotapira pamalips pako. This narcissist guy andoradza kuti imikani ndinokawana kamwe kabhebhi kambleki kane big bobs kane dako kane confidence iwe. So dzimwe dzenguva narcissist anodada newe. Be very very careful because inonzi love bombing. Narcissist inonzi love bombing. Wemusi ikaiswa chiredzo pamuromo simbi inonaka. But simbi yacho iri kupinda nemudumbu mewemusi nekusedlo chinobuda nekumagaro kwewemusi. Pedzisire wemusi yabhenda kudai haichagona kuita straight. Konai wemusi ndikunzwa senyasingagona kuita straight yabhenda yakadai. So wemusi chiri kufunga izvozvo yokandwa mvura. I can't breathe. Uchateregwa nani. Narcissist atomirira kutoona chitube chitube. Wemusi chiti I can't breathe. Zihove ziguruve. Painodhonzwa kudai wemusi maiwe mandishinyedzera kochiko ichi. Kana wemusi yacho ikadambuka iri mumuromo mehove. Narcissist tuonewe hove shama pane wemusi yangu yadambukira munhu ainoti medza ako. But hove yacho runzi medza iri kupinda mubhegi. Yamedza manheru yosvika inokatiwa apa pahuro yodoiswa maspices yakutoiswa pai deep fat frying. Kozvandaya kubikwa wemusi kozvandaya kapisi wemusi watofa watokangamuka wemusi kutonochekwa man'ono wemusi. Ndo zvinoita narcissist izvozvo. You don't understand narcissist chedza. Iwe uri funga takakuitira favor. You are just an earthworm yakahukiwa ikashandiswa kubata hove. You are fortunate because hove rakakabatwa racho harina kukudya. So wemusi anoti
ndapinda muromo mewoman pandadzoka ndiri fresh. No, wangoita munyama chiredzo chako unonza kuibata isati yakudya. Sometimes manasisist angowini pese pese. Hausati wambona kuno tove tudiki. Munasisi tumatemba kana uchiredza hove. Tumatemba tunenge tichiruma hwemziya. Saka munasisi anenge achiona chihove chidyira. Kodi hausati wambona paunoraura hove pepe. Unogona kuona chidyira 2 minutes later hwemziya yangu yabva. Tuhove tudiki. Narcissist anoona this girl anotamba nachedza is not my type. Kahove kadiki. Kuti amira ndimirire zihove zihombe rononoka. Kahove kadiki kadla hwemzi. I need to put another way, man. Wemzi yangera paende. Tuhove tumatemba totodya. Tofara tumatemba toenda tapiwa free food, tapiwa free. Tokura mangwana razi hove zihombe. Ndakambopiwa free food pana. Wozwana pane wemzi this time. Razi hove zihombe manje munasisist chava nemagaro chimusikana chachine 15 pepe kozvochane 18. Hoover inotora chito. Hoover haidzipwe. Kana ichi Hoover haidzipwe. Hoover inotora chero zvipikiri. Iwo ndonozonza menge mapinda chipikiri. Because Hoover inomeka noise. Unonza noise. Ndengenda Hoover pattern pana. Chichanda Hoover kana murumba mune zvipikiri. Pane screwdriver. Pane screw yangu yadopinda muHoover pana. So that's what a narcissist do. Vanhu vese vakadana narcissist. But I thank him though. He was lovely though. Narcissist haambogutsikana nerelationship yake. Every time relationship yake is unfulfilling. Usunyadzondizadza mani. Kana ari wechikadzi munarcissist, iwe usunyadzombo ameno zvazviri ngondiita so ndiri chiyera zvinonzi ameno zvazviri ngondiita. Hauna kadzati. Hawanzaona unoti hauna kadzati. Maakupisa munamureka ndimbodzimaita. Ndikadzimaita. Dzimaita. Musaseka cushion rangu rendakagara. Hauna kadzati. Hana kadzati uyo. Ende vanhu vazhinji havafari kuva around that person. Problem narcissist, the only way you can heal narcissist. Hapana injection, hapana drugs. You can maybe try, the talk therapy. Manje talk therapy ishandi. But narcissist, munarcissist kadaona divi munhu ari narcissist. Hausati mbona munhu anoexaggerata kukosha kwake so. Zimbabwe needs me. Naiwe shamwari. Zimbabwe needs you. Iwe wakadero so. Iye anotozvibelieve. So very exaggerated. Family yangu needs me. Iwe mutazo pakai. Hamzara mbona munhu akadero. Iwe, you need me. Anoedza iwe girlfriend. You need me. You actually need me. But family yenyu yakatobenefita kuroorwa nini kwakaita. Kutondorora kwakaita iwe vabereki vako vanotobenefita from me. Zvinhu zvacho zviri exaggerated. Sense of self-importance yacho iri exaggerated zvaunoti yezvo naiva munarcissist. Very well. Kuvhute gwenyu kwakamborashwa kuenda kupi? Munarcissist akumbire. They are entitled. Unoza munhu ane entitlement. Ane title deeds. Hausati wamboenda mubereki asingakukumbire mari. Shuga yapera. Nati? Shuga yapera. Ungatodla jeta. That's a narcissist parent. Aka, imi vari kudiaspora. Morati feneshare. Takati shuga yapera. Hatina mukaka. Zvidhina zvadai so. Nai baba. Miraini pakubvunzai. Is it a must that I should do supply sugar kukwenyu? Yes. Rumwana wangu iwe. Hamsana wazvanezo. Is a narcissist parent. Even sugar yapera. Hakuna pakanyorwa kuti mwana ari Britain ndiye anofanirwa kukupai sugar. They forget that.
I'm entitled to that. Name again, Dramindis of course. Where are they in the Sweden United? One of Madame Zaran, Dimmy Mam Zara, married in the Sweden and could call. So I own a Ushida could tend you to a Monaco or a narcissist. She's a good Monaco from 10 years. You should thank me. I'm looking after this babe. Ah, quando and me this. What's all that you do then? Dokutenda doka urukutenda munhu wakamitisa munhu anofanirwa kutenda inherera ndokutenda because you don't mwana wakandimitisa nhumbi as a woman. Oh, so sure you're doing me a favor. Doing you a favor yakakumitisa. He's a father. Anofanirwa kuve responsible vana vake. Ngaatenge matrainer. Ndatokuitira favor kutengera mwana ime. Kungoda tatengera nani na step father. Vane a sense of entitlement vanotofunga kuti nezvimwe zvinorequire maresponsibilities avo. Chikuru chavandoda kuadmire. Oh my God, I admire you. Yeah, I really love your lifestyle. I really so that's why sometimes vanoposta dzimba dzavo, vanoposta maLamborghini, vanoposta vana vavo, vanoposta chechi dzavo, vanoposta America, vanoposta Zimbabwe. They want to be admired. They vanoda admiration zvisingaiti. Honaiwo parufu vanenge vachiti honaiwo vachifuratira vakabereka vana kuti muadmire magaro. Honaiwo nai vedu kumweimba makangotarisa honaiwo dhenzi dzavo vanoda tione shangu. Munhu ari narcissist akadhensa so ane shangu nyowani kana ane masocks manyowani chako anotokwiridza trousers oita singadaita break dance kuti uone masocks. Akaona kuti munhu akaona masocks anopa mafuti movie iyoyo kusvika mataura zvemasocks uzovhara. Vanoda kunzi vari superior even pasina achievement. Vakapa vanhu gokoko rezviyo vanoda kuti pambouya paparati first. Hausada kumbona munhu anoti tazodoneta imbomirai kuna vanhu vari kuuya nemakamera. Vamunarcissist imi ipai zvinhu secretly. Tazofunga kudoneta mashirts, tine t-shirts, tine chichi. Manarcissist anoda kuti vanhu vese vabone zvirekodhewe vagopoinda. Do you remember chechi dziri narcissist dzinomirira kupa vanotambura. Jesu ngasingati vanhu uyai kuno ndakuchikupai chikafu manje. Vanhu veZBC chiuyai murekodhe ndichichinja hove nefish into uyu but masaga she counter mabasket. Munhu ari dene Jesu anga ari narcissist. Uyai namabasket. Right, counter mabasket. Pakuru yaJesu pane vanhu vanga vari narcissist. Vakazokaunta mabasket. Uyai mukaunte mabasket asara. Jesu atofidha vanhu atorova pasi. Uyai tikaunte mabasket asara. Zviro zvishanu zvafidhiwa. Apa hatisi kukaunta vana. Tingoreva vakadzi chete, varume chete, vakadzi hatiso. Pakadonyorwa una makanzi. Not including women and kids. Papa nezimuna kuti tesu tatina Jesu wacho tikakupa zvingwa zvishanu. And namba yacho inowedzera zvaa 4,000 zvamba 8,000 zvazodii feeding of the 5,000. Munhu ari narcissist anoda kuti maachievements ake netarenda rake zvive exaggerated. Wasambona inini ndikabata mukadzi ndikabata mukadzi ndakazomboti mvura kuzara imba yose. Mvura ipi yakazara imba yose? Chero pambhedha pari pambozara mvura yenhai baba. Ndakamubata mvura kuzara kuita shawa. Vamunarcissist muri kuexaggerate maachievements enyu. Yes, mukadzi wenyu akanakirwa hake but zvokuzozadza imba yese neshawa makunyeba. Vane fantasy yesuccess. Beauty yavo handsome yacho iri ndeye fantasy. Zvinenge zvakaexaggeratewa. Kana ufriendship hwacho hune huri exaggerated as well. Ndiri perfect friend. Iwe kana usina friend yakaita senawo una shamwari. Ndiri perfect friend chaichaiyo. Ndio shamwari dzetu iso shamwari dzetu dzinomira newe. Narcissist ndo zvangada taura. Ndambotaura zvokuti vanozvirumbidza ndizvo. Vanomonopolize, inonzi kumonopolize. Vanoita zvinhu zvekuti ndingatonda sei.
praise ndambotaure vakasvika pachirumbidzwa munhu asumudza mwana vakarega kuzosumudza mai vacho ivo vanosumudza vamwe vana 2 vanhu vese vachiona. Do you get what I'm saying? Vakawana uchinzi pane munhu aburitsa mombe yange yakanyura, pane munhu ane chipo chekutema huni, ndeve vanosvika kuti Kalahari Desert maiziya Kalahari ndini ndakatema miti yese yaive mumunyame muKalahari Desert, raive miti yakaunda yaive rainforest ya, ndini ndakatema miti. Nhai vamunarcissist, are you sure? Yeah. Uyo wamunorumbidza tema huni mbiri uyu, ndakatema miti yese muKalahari Desert kusvika desert. Muchirema mavoko pamunarcissist. Vanofara manje. They believe they are superior. Vakasvika panhamo so havadi chikafu chigovewe, vanoda kuziva zvokunzi veHarare vavo here, imbomirai veHarare vatange vasvika please. Ukadero kumunarcissist wamugona, hello mava kupi, tiri kuuya tiri muhotel, vanhu vakumirirai chikafu chigopa kugwa, tell them to wait. Munarcissist ati ngavapakure yavo, ngavagara vakaita zvititi vavone mota ichisvika. Kana yakusvika mota inodhireva ichidhetsa yoita zinge chatsika vanhu mpimbira nepanhau chiipaka manasisi adoti mota isvike pavanhu ipapo itene. Ndiyo mota yacho makavavona pekuHarare vazosvika chigovai chikafu vanhu veHarare vauya. Ndo zvodiwa nemanasisi. Ita zvinhu munasisist aripo zvinhu zvaatenga. Kudoviri yaro ndakatenga nechingwa saka mazodi tangozopa vanhu vakata ndisa ndasvika. Azoramboona vanhu akadero. Ruda nemurume akadero handidi. Iwoti at least they give. Hapana chiedza munasisist. Zviri nani kuda kufa nezhara pane kupiwa zvinhu nemunasisist. Akauya palive izvo munasisist wako anotiudza pendi rakakutengeremo rine zipi. About shares at this pen with a zip. You unzip here and everything goes yanga. So you go in your coin. This about shares at this tap, this bedroom, this juice. Kitten rimba make derangu. Kitten. Asaram bonzo nonde. Yeah, well. Narcissist. Ukamona compliant narcissist. Achikuitira ma-special favors. Ndambokuudza uri kubudiwa bhobho you. They can take advantage of you kana vachida zvavanoda. Munasisi. Kana vakunyura mugwizi chamuchamu, anokutsika ma-shoulders. Kuti unyure, akakutsika ma-shoulders. As long he achisurvive chete. Munasisi said, kwirai tiende guys tisurvive. Anokwira pama-shoulders ako. I can't breathe. Breathe auriko. I can't breathe. Narcissist. Ukamuti I'm breathe, I can't breathe. Anokuti breathe atile nyama. So they take advantage of you to get anything they want. Problem uri yavanaenda kuti my feelings aumwe munhu avamanzwisisi. Munasisisi akakutsika so anoda kuti iwe sorry vakuru. Gumbo renyu riri pamusoro perangu. Munasisist ari kuti umuti makanditsika vakuru. Anoda kuti umuti sorry vakuru. Gumbo renyu riri pamusoro perangu. Uapologize kuti watsikwa nemunasisist. Munasisist akakutsika anoda kuti woti sorry. Auzoramboda nemunhu akadero. Unaye mumba. Haudi kutaura chete. Ende uri kungati achachinja ndiri. Chavona chazvimba kuti achinje. Iwe ndo unofanirwa kutochinja for him or else leave that relationship. Zvakamo murume shaka. Une munhu asingachinje, havachinje manasisist achinje. Munasisist achinje. Haizve. Kana ari kukitchen uko munasisist, uri kukitchen ukaputsa cup, ndogara ndichikudza, ukaputsa cup kana cup kati ngwangwandara. Ndiani waputsa zvinhu zvangu? Hausaramboona vabereki vakadero vana mai manasisist. Ndiani kwaputsa cup yangu? Ini zvangu ini. Kwezo. Vunzai kuti are you okay babe? Munhu asiri narcissist. Hey guys, ko chii chakuitika kuseri? Are you okay?
unonzwa munasisi muri kupe ndiro dzangu dzazopera kwana uku kana isi ndiro yadona iyi chii manje uya nayo tivone mazotombona vanhu vakadero nzatombona maparents kana kuti malovers they can take advantage havadi kumborecognize maneeds evamwe zvazvokuti mukati saka patichazoda tichazovhota vanhu vobva vaenda havo kunorara ko vasina transport vakabva kubhoera vamakakwidza mabhazi vachiva kutransport kuno kuharare muna sisi will do something about it mogomira don't hold your breath hakuna bhazi rinouya rekuuya kuzovhota vakakupai rokuzodzokera mozotsvakira handisi kutaura anybody ndiri kutaura wanga handisi kutaura but you may find it kune vanhu vanokuda uchiuya kudzokera vana basi mukadzokera sei munopepuka munasisitema kuri kuya here mumba kwangu hausaramboda nemupfesa noti uya akakuteni kwangu iwe achingopedza kutunda paovati sha paunoti thank you so much makombe ari kupera makombe ari kupera kudzokeresa zvandakudaurwa but babe you said I should iwe baby ishiko makombe ari kupera icho tisati waenda iwe uda bata pane hausarambomuona mupfesa nodero iwe but I want this guy to marry me I really love him soro pangu pepuka urudana nomunarcissist iwe munarcissist haazvifunge kuti kozvino mapasta mazhinji manarcissist vanoita prayer kusvika na 1 am vagopinda mubhenzi yavo vagorwa kuhotel kumba vagotodzokera mumba kwavo kuti vafunza tisakachemberedza uye pakudzatasiya dzatachinamatira dziya dzabvisa zvegumi dziri kuenda kumba sei where are they going to sleep as long vana vavo vado jeffrey ari paira jeffrey arimo okay call over avarimo okay and hey guys let's go to bed god bless you god bless you god bless you vanovata kupi kuchitonhora kudai vapedza zvavo vamunarcissist vatoparidza vapedza vatora zvegumi munarcissist ukafirwa iwe akareceiva message yokuti mai vako vafa anotanga aita sex newe agonakirwa agoita round yechi2 akuti baby pane text yapinda apedza kunakirwa pane text yapinda mama ari kunzwa sha paunoti dzamira iwe mhani iwe kufa ndekwevanhu vese mhani iwe unochemeika usarambomona munhu shinga mhani iwe rega kuita senge mwana mudiki kuti nyangadza maneighbors iwe mhani ngaakufe vake iwe rega kuchema ndiwakaroya mai vangu hamusanombovona hamuchapepuka namusoro pangu yefidzo kudii chikudza chokwadi kwake kunoda kuti kuchemwe iwe ukachema shinga mhani iwe shinga munarcissist hausoda kumbomona munhu wekuti anofunga kuti vanhu vese vane jealous naye jealousy mune majealousy idzo dzine jealous newe but zoda kuti iwe inonzi projection idzo wavona matarisiro vachita tv yedu ombozvinotisa ndazviona zvangu mwana acharoya zvokwadi haana tv undatotarisa kupi kana tv iri on saka ndoona sei bhora ndauya kumba kwako ndotarisa zvetv ndakadai azonzi vachitarisa tv yedu anyatsotarisa kuti yakakura sei ndiri kuzvona muda zinati i70 inch mazvinzwa izvo mutaura zveko ndiri kukudza ka tv ndaona makaitarisa totarisa kupi handi pane news here tiona Trump narcissist they are envious of you ndavakavaya kumba kwako hausaramboona manarcissist mazhinji amunodana kumba kwenyu achingosvika mumba menyu munombobhadhara mariko munombobhadhara mariko muno nai vamunasi garai pasi kana kokana iri yemahara imba iyi makaitenga kana kuti imba iyi makaitenga kana kuti muri kurenta hausaramboona uchasangana navo aiba here kana kuti atenga mota yana iyi ndeyechikwereti here hausaramboona vanhu ndero iwe chibvunza yako kuti ndeyechikwereti tuone iri yechikwereti tuone matsamwiro anoita kana isiri yechikwereti hatanouya nemaresiti munarcissist tisataenda kure zvikanyatsotokuradza maresiti emotikari yangu ndakaitenga cash
cash. Imi munokwanisa kutiradza here marisiti enyu konde zvamafambire here kuzotira ndasiya kumba munoda ndifambe navari mota henya ise chikwerete renyu isi takati isu hamusana musangana vanhu isusu takungotenga zvinhu cash zvefinance abodo finance unokuchembera naye hasana mbosangana navanhu ndero manasisisi dzimwe nguva manasisisi anoroorana so but hamugari kemba imomo but zvinotenga zvinakidza bcause manasisisi anoda kuitwa leave alone me alone saka vakaroorana vane mwanga concentrate glory yake machiconcentrate glory yake pavanozoda kuti vachipanana glory ndo panozotanga kunetsa mani saka vachitanga kudanana kudai zvachifaya vari kuve vari mubedroom mavo vari baba havabvika painternet every time vanoda kupolisha side one mapictures avo anopolisha side one hembe vakadaita senge vanzi vadzokorora vanoda kutoisa filter kuti ite senge it's a different shade. They worry so much about what the image people might say. Narcissistic, Antonosunga tie. I tell life, I got to go to him, I got to but not good. I'm going to junk as it is. I'm not going to copper fizzle. And this class and a fizzle. And it's life. I'm not going to class and a fizzle. I think this take video. Narcissist, I'm going to go with the social life, the ramway so. Ashida kuti azvisimudzire vanobelieve kuti vakataura zvinhu zviri bad about somebody it's a way of kuzvisimudzira ivo vanarcissist. Munarcissist akauya achikuudza makuhwa so unogona kuti ndawana shamwari izvo ndiyo shasha huru inokunyeya ndiye yatinotanga subject yacho. Munarcissist akaona kuti confidence yako yakuwedzera too much create a story enema. Kana munarcissist achida kulowesa confidence achida kuremind kuti you're not pretty anouya nestory enema. Pane vanhu vanga achitaura mubhazi vanani ndivazivi pandangonzwa chiti iwe une zidzoro munarcissist anokutuka nemunyati uchikuti istori yaitika kusina zvamboitika muzoti iwe chamarori narcissist ndiwoda nditi zidzoro iwe wazvidzwa istori dzandokudza ndedzechwe wasinombonomwe munhu anoti pane comment yandazodhilita zvangu yanga chiti hey iwewe zvinhu zvako zvese ndezvefeki hauna hembe unongori nehembe 5 vaziva se ndine 5 iwe ndokauya kumba kwangu ndakakuradza muwardrobe ndine hembe 5 urozombandiudza nemunyati ndine hembe 5 but none of you think that way. Oh, this is so nice. Vanhu vanga vachindinyeya nokubva akavabudza kuti sleep that is my friend akati hembe 5 day I'm going to tell him auya achindiudza indi ndarozoti hatidi kubvunza makuhwa ndakaunobvunza makuhwa ipapo kuti okay guys vakandine hembe 5 vanoti kupi iye ndakadouya achindibudza kuti hakuna iwe munarcissist haade kunobvunza makuhwa bvunza zvemakuhwa pamunarcissist unozonyara ona kuti kondova vachitotanga nyaya yacho. In general munhu akauya achiti wanga uchinyeya wana nhingi 9 times out of 10 anga achicontributa nokuti izvezvi tikati yaitinye Donald Trump mukandiignore ipapo ndichitaura Donald Trump handitani kuchinja nyaya but umwe ngaakomenta dzine humwe makaibona nechishe so people normally vari narcissist vaimakuhwa guhwa kuti rifambe hunge pane munhu ari encourage makazvinzwa here kuti ningane edzi takagara tazviona makazviona kupi munhu anozviziva chichi really munozviziva ukangoti zvistori zvenhema haichado conversation yaini munhu wemakuhwa ukangoti makazviverifya kupi guhwa radopera. So problem huru ndekuti munhu ari narcissist kana kuti anything chinoita senge chamukriticize they don't havadi criticism. Une shamwari here kuti ukati dress rawatengeri hariite pamunhu mukobvu
Does that ring a bell? Hauna here umwe munhu kana partner yako yaunotokati no but t-shirt yaite pamuna nedumbu iyi munhu wati makafuratirana wamuziva narcissist munarcissist haadi criticism hanzi ndaona pamwe pakatepa hendi are you hanzi hendi are you hanzi zvinoita narcissism ndezvokuti sometimes ukateerera malive akaita seanayo unogona kupedzisira watofunga kuti newe uri narcissist. Munhu wese ane kadegree kenarcissism zvako in general, but ivo havana empathy. Ukaona ivo chiti anything chaitika hauna paunombofungawo kuti ko vamwe vadla here. Vanga nekufamily kwenyu vaiti kana vakaenda kukitchen mai vanodotevera nechamo vamwe vasati vadla please, vamwe vasati vadla. Manarcissist brothers aikuti aigona kupedza chikafu chose mubhodho. Vamwe vana vasati vabva chikoro ndafunga kuti vadla ini. Ufunga kuti vadla ivo unotanga kupedza chikoro. Vasati vamboona narcissist. Ivavo vanhu vakatonga nyika ivavo. Madiamonds anogovewa so muzosara musvika takanzwa chikwambiri sorry ndakafunga ni matotora yenyu ini. Matora yenyu. Nyika ibudirire nevanarcissist leaders. Imimi ndime ndikuona kunyika zviri pareva vanhu vachiona nyika iri kufaya. So narcissist vanhu vaifunga kuti iri so straightforward now. Inodosvika kana there are more than 1,000 different narcissist traits. Narcissist is not a disorder. Inondofunga they are the traits. Traits, because ukada kuti tiite disorder, because vanhu vepsychology nemapsychiatrist vanotarisa zvinhu kana achidai kana uchifila informal ukati do you feel like you want to kill yourself? Ukati no. Wadobva kana ungachivanga unotika kana uchiti no iwo anoti munhu wacho anofanirwa kunge achida kuzviuraya ozodai achifila susa anewe achitora madrugs so but umwe munhu anogona kunge asingatozviuraya zvake but achitori nechirwere chiri worse than a disorder yemental but kana vadodero zvotoda maspecialist that's why ndikuudza ngeti matraits it's better to diagnose munhu ushandisa matraits but havaiti izvozvo psychology because kune matraits okuti okay munohura no handihuri asi munouraya henyu mukaona munhu ndouraya but tatati mhondi dzese dzinohura saka todii zvinhu zvatatati mhondi dzese dzinohura todii saka haisi mhondi iye achiuraya imhondi but kana nhumbi ikaita mobvisa ndobvisa but munhu amuuraya munhu andiuraya ko mukaita mistake mukazvara chimwana chacho munochiuraya henyu zvinongodependa kachine day chazvabva ndogona kuuraya uri mhondi no ndani chachangu zvabva chichatomboona chichangobuda munhu kachidzipa iwe zvakangoda fana neabortion kaizvo hazvina mese mauraya munhu but hazvina but ini ndangozotamba ndikambata mazamu handina kuzongopinza but hachizviureka ichi hausarambovanzwa vanodero patopic yatakaita remember matopics ese aya munoaona kuyoutube so you need to go kuma youtube kune matopics hobo atakaita hobo so you need to go there kuyoutube munoona because kuna ndinongofleta chete as long ndangofleta haina ndira zvoma iwe uri urewe rega kuti nyebera flating chii iwe handinodzoka kutopic yatakaita last week vanoda muenda kuyoutube munoona hanzi we need blinkers like a racehorse to succeed vanhu vese vanogara kunana Los Angeles vanhu vanogara kunana America inonzi American dream manarcissist America ndoine manarcissist akawanda kudarika nyika dzese vanhu vakamerika kavafunge kuti Obama care chibetsere varombo ndezvavo izvi kana kunyika dzisiri narcissist vanoonawo kufunga varombo vanoditi America survival of the fittest kana uchizvavho tatora
havana basa nokuti iwe uri kuvata wadla nzungu, iwe vakanga vata wadla pizza chete, zvavo zviri kufaya. America ndokukazara manarcissist. Google uone rimwe zuva chaona kuti kuamerica unana Israel Los Angeles, kudai nonzi Los Angeles, I don't know. Manarcissist anofunga takada mwana Jehovha. Chechi yemunarcissist, so ukainza ichiparidza so kuti hakuna imwe chechi inoenda denga. Hamusana kumbona machechi anoti aiwa Jesu ari kwedu, FM mudaenda FM, Jesu ari kwedu, kusaita ndokuna Jesu, mamuda kudi maenda kumakandiwa, mabuda kudi mabuda kungoenda gena, Jesu ari kwedu. Hamusana kumbona machechi akati narcissist. Zvavo ndo zvinongoita chete. Hasha vanofarira kuita bhilito. Akauya pano munarcissist anokomenta ndo chimpana chemalive dene vanhu vaiziva kwachogara kuScotland ichi tochiziva munarcissist. They want to belittle everybody. Ivo vanoziva vachibelittle. Takamuona uyo kumba kwake tokuziva kanini. Takambomona mubhazi anokwira bhazi anofamba uyu anofamba netso hamusana kumbozvinzwa narcissist. Ipapo zvepafacebook here they want to belittle everybody ari paside pavo, ende vane rage, vanotsamwa. Ukaita singuva vatsiura kuti ko zvina basa rei, vasarambona mumwe munhu kuti dzimwe nguva anobhilitira somebody but ko zvina basa rei, maigwe wabatana nacho. Ma-emotions avo havagoni kuva clever. Mune muroda kuedhewa, mbona ndakaguma kuedha vanhu kudhara, timbona ndikaedha munhu handizogoni kufocusa miratimbonzwa. So ma-problems havagoni, vanogara vane depression, they are always depressed and moody. Vakasangoita zvinhu up to perfection vanofeel depressed. Ndepi mudhara wangu? Ndepi clever? Kwakadiko? Endaipo bo kuri sei. So ndiri bo. Vane ma-feelings of insecurity, shame, vulnerability nehumiliation. Tiri kuita sei? Muri kuti tazwa variko vanhu vakadaro, ndatenderana newe ipapo. Zvisingaiti variko vachingoti mwana ari kwedu, vanobva vatotanga kutuka kana nezvemuprofita wekuchechi kwako. Pakangoita covid unonzwa kunzi kwedu zvazvipera, but iyo zvinovangani wakambonzwa vaprofita vanorapa covid kana one vese kunyara kuti zii, but taura nevana vesangano vacho. Papa vedu vazvidzinga izvi akazongofa zvakadai akauya kuchechi kwedu, takambomuudza veya kuchechi kwedu akaramba. Hausarambona bho mudhara wangu, otherwise ndepi mamaropa mani. Haubatike, takazwa kauchiti wakambosvika kunyika yevanhu vatema. Ndosvika indofamba manje. No, wakaita zvakanaka. Ndangoti ndikuti hai tichinzwa uchitaura, it's very nice. Muchiri kuri? Yeah, it's very nice. Muri kuri izvezvi? Halifax? Muchiri koka. Ndafunga maybe mbodofamba muenda kucovid kuZimbabwe mukadoratiwa. Kuna covid yakawanda mu UK. Ndara covid. Ausani kwavharo iko. KuZimbabwe one thing ndatofanira kutenda Mwari roza haina kumboaffecta kuZimbabwe. Touch wood. Iripi wood, hapana wood, touch wood. Nekuti zveshoka kuZimbabwe Mwari vakatiwa. Nezvipatara zvisiko zvekumana zvezvi vanhu vaipera. But yadzoka kuno Mwari akatumira nyasha dzakawandisa kuZimbabwe kuti isatombosvika nemutsindo iko. Otherwise vanhu vaipera kufa. One. Apa manje kunayadzoka unoziva unodo kukangokosora unochiona chicovid covid musititim kuzara kuti pa. Nomwe bhuru wangu anogara muDandu aitochema last week. Dada umbokrosa ndimboya kuEngland but zvinhu zvasunga tikara ikoko shamwari. One. Iye Mwari kana atendera.
kuseri hai problem dara narcissism. So manje todini, let's say saka vanhu ava tovarega vachititonga here, because ukaona munhu angova munarcissist akatonga nyika makuvara. aiwa usamupe rumuka, especially kana achigara padhuze pako. Ibva wangomupa cold shoulder kuti abva atozoona kuti zvaari kutaura hazvireve chinhu pamberi peuso hwako. Nekuti ini ndikati kwangu ka ko kwaningi kwakazomira sei? Pamwe ndiri kuona Mwari neziso rimwe chete. Mwari ada kuonekwa nemaCSR2. Usavhare ziso kana uchiona zvinhu zvaMwari. Kana kutsindira imwe nzeve wonzwa nenzeve imwe chete zvinogona kukuomera. Nekuti iwo kana moita sei? Zvinhu zvakatongokomba muvanhu pari zvino. Saka pane certain way inofanira kungotsvagwa iri soft, isingaratidze uracist, isingaratidze discrimination, isingaratidze kuzvikudza zvakanyanya, but inopa vanhu mukano kuti vazive kuti chakanakira iwewe chakanakira uyu, chakaipira uyu, chakaipira uyu. Nekuti ndikati kwangu ndokuna Mwari chete, ko vari kunamata vari kuAmazon vozoti chii? Saka pakatoipa. Pakaipa mudhara. Pakaipisa. No, hauri kuita magood works. Saka vari mumarelationship akadero voita sei? Vobuda. Bosi kunze kwacho kune mabora ngoma futi. Zvazvinoita ndezvo zvakuenderana neindividual nawo kuti iwo kana une musikana wako anosvora kana chitendero chako, kana une mukomana wako anosvora chitendero chako, zvaapakati pako iwe utoziva kuti chiratidzo chauri kuratidzwa ichi at early stage unozogona here kuzochipindura kana maakumberi uko. Ende munarcissist hanetsi kubata kabhozi paanongopinda mushop kana kuti muri kudate koko unonzwa vana me I did this. Hapana kana panombopraisa. Even kana vachiita interview kubasa pepe vanoraiga havakupi basa ukaramba uchingoti I did it because of me, because inini ndakazodai, our company survived, because we must team player. Vanokurumidza kukubata nekuda kuramba kudairira zvinhu zvavo zvavanenge vachiti iwo unofanira kubhuguja mazviri. Kuti uenderane navo samutime kana uchita basa unofanira kutobhuguja kana mutsvina dzavo idzodzo. Uyataura chokwadi hanzi narcissists, they claim to be a people person, but havambo consider other people's views because they think they know it all. True. That's one side. Ndati anoona nezo rimwe chete munhu iyeye. Kunge kondo. Andi ane masetu. Anoenda kunge kondo exactly. Saka vanhu vakadaro ndeve kungwarira. Even kana pamune makaita gathering teerera nhau dzinenge dzichitaurwa nevanhu. Kune mumwe munhu anenge achingoti I was what? Zvozoita sei kumberi? Saka vanhu vakadaro ndevekuti don't give them floor, don't give them chance. Hanzi vakasapiwa attention vanoti pano pari kubohwa, vakaenda papati, so pati iri kunakidza unonzi pati iri kubohwa nokuti havana kurumbidzwa perfume. Havana kurumbidzwa. Pati hande kune club wasada kumbonza hande kune club pano pari kubohwa shamari pari kunakidza music iri kunakidza usikuidza pari attention yashaikwa kana kuti vavona munhu ane jaketi riri nani kukunda ravo. Takazviita tichigara kuBedford yamwe nemwe mukomana anga ari DJ, takaenda pane imwe pati but yanga iri makinyeni. Patakasvika bva arambidzwa kuridza akabva atoti hande yekuLuton. Handiri kuona manje iye aifunga kuti ndiye the best. Handowabona manje. So pesira takukurutswa takuLuton kwatasina kana plani nako. Handowabona hasina kusuta environment yake. KuLuton ikoko vakamurambidza kuridza futi one. Takazopedzira takumakasa kukasino nepati kwekuchikuru. So zvinatika vanhu ivava attention yavo vanoida ende vanoda kukudza vanyare kukudza. Ukanyora bhuku rako anogona kutokudza kuti kondise papage 4 kapo
uise nepicture yangu ko bhuku zvariri rangu hayi wanyora bhuku rako ndiise zita rake rinofana kuve on top. mapati yacho kana t-shirt iri plain zvezvizvi aiwa ngati inyoreka isai zita repati kapo isai zita repati anombona kana kubhora nguva inoitamba bhora ye kune mumwe munhu anenge achingoti ndipirei chete but iye kana akaribata bhora haadi kupira vamwe anotosaridza kutorwa neopponent. Saka zvinhu izvozvo akagohwesa anoti ndini but apasiwa nani nazvavi nachichichichi haazvioni. Saka hama one vanoda kuti ivo ndo vane supu yezvinhu zvese. But kana ari murume manje ka mukadzi akangonotenga mazai anoti wabhoilirei mazai 6 hours ndachida kuti bhoili awo awasiya arimo kwakasiyanei naye murume wangu handiri munhu anopekesa. Kune vanotendera papoto zvokuti unotozomira kuti imirira imbotimirirai tigoita zvatiri kuita pano. Ndakambotaura ndikati vanhu ivavoka muri ku-one side vanokritisizana so vari ku-one side muna kukakavadza mugokakavadza kuti mazopedzisira zvata tiri ku-one side nema ndandiri ku-right side wedu wanga wari wrong pese vakomana ungori right anongotsvaga chete paanotsvaga wedhi one rawakanganisa ndo raanokushandisira iro paipai wazoti wazoti. Saka attention inonetsa kumunhu wese ane kachindini uyoyo. Problem yanozoita malive avo ukaenda pamalive avo manje amawani vabvi pamalive avo ndaka mi I me did dene vakaita lake rokumbonzi vanyore bhaibheri iwe dai bhaibheri rakanyorwa nevanhu vese vese vavanhu dai tisina zvekuteerera manje. Hationa kana ana Pastor Chris akabvedza kuda kunyora bhaibheri rati bhaibheri rakatonyorwa kudhara rinyorwa kwechitu. Pana ari kubvunza so do they know what they will be doing? It's in their subconscious. Some they know. Some they know. Vanhu ava vanozviziva but they think they own you. Kana kakukwidza ndekavuyane wokubritain they think you belong to them. Vanozviziva ende vanokungoti iwewe you owe them. Vanozviziva vanokungoti vakatamana Mwari. Danger iripo ndeyekuti ukamukumbira something munhu akadaro akakupa unowira unogona kupera gore rese zvinonzi hadai pasina inini maybe kanga chimboriwo kanhu kekungoti munhu angode kungoitawo imwe step forward. It doesn't mean kuti dai wanga wamunyima aigona kutopiwa nemunhu ari panext pako iwe wamunyima but havafunge out of the box. Vanoramba vari mu18 area chete mupfungwa dzavo they own you. Unozva munhu akafunga kuti they own you hama one ndo panonetsa ipapo. Ndosaka ndakaita mulive ndichiti inini kana uchidana nemurume anonetsa zvezvo manya kubathroom geza isa makeup wopfeka dress rako woita sengoroda kubuda pa wongogara pasofa maybe avadi zvinhu zvinoitika vasingaziti what's going on vanoda kuziva your next move ndakaita 2 days ago ndichiti munhu anonetsa parelationship murume anodero iwe kana akutsamwisa usamutuka usamupindura rafu manya kubathroom mogezesa perfume usina kwaunoenda wopfeka wogadzira face yako uenda pamakeup uisa makeup yachipopota uchisa makeup bhozi vakapopota havapedzika kupopota kwacho achipopota sauroda kuenda ipi izvozvo haumupindure unoda kuenda but vanoro wobva wagara zvako una TV iye anorangotarira kuti nhasa ndinovati kana achida kubuda munhu kuenda boyfriend nhasa ndovati wapedza after 2 hours wogeza zvako makeup yaunovata pamberi kungova confuse kuti vasafeel they own you vanoda kuziva every move. Saka mangwana uri kuendepi, saka mangwana uri kuitei, saka mangwana vanoda kuziva they own you. Iwo pavanoti ndiye murume wangu
Ndemrumo buda. Wakamboona kana uchifamba nemunhu wekuti anenge achiratidza kuti ndiye boss pamuri mese muri chigrupu so mukasvika pavanhu so anogona kuti ali nditekere mvura but ari padhuze nefiriji yekuti anongovhura dhoo chetototora vabereki chaivangu vaidhori vakadero variko vabereki vari narcissist hausati wambona mumwe mafesi tichirugara kuona naengland munhu aitenga range rover haana mari yefuel guys dirai petrol katiende kuleeds kana asvika kuleeds imota yangu vai vadira petrol havachambo mabhebhi akauya mota makuitai mota mangu kuti uyasvika kuti tadirawo petrol vongonyara unenge shamwari yako munarcissist uri kutaura izvozvo umwe muchinda muleicester maanga aine jega taenda kunewcastle zvikanzi motokari yangu haina petrol iyo mukomana wokuleicester ndokwandaimbogara ndatomuziva usahomutaura zita ndatomuziva munhu wandaura yeye samanyika ndisamanyika ndowaziva ndomuitiro wavo mabhebhi vanomada vanotenga zimota zihombe but fuel vari vasingagoni kuisa manje petrol yazasi vasati kupopota kwavakaita mazadziro epetrol ndakambogara kuleicester ndakasvikira kuleicester ndokwandakanyakugara ndomuziva but he's hard working that guy he's very hard working and ane mukadzi akanaka but iye handioziva akazomboita murungu ane murungu zvino ane mumwe murungu ane vanatuna saka akasiya mukadzi wake uya ainetsa mukomana uya handiye chai wangoti leicester ndandiri meya kuleicester kweve uye arikubvunza kuti how do you deal with a husband who is a narcissist inga ndataura kana une husband ri narcissist pane two options kumurega kana kutongofa uchitambudzika sezvo havachinje manarcissist achinje isenda wotobuda kana wotobuda unotsvaka kana iri husband you need to find another way but kana ichiri boyfriend don't waste your time wozowapiwa chiratidzo chakakura kudhara before musati mamboenda kure vazhinji vava mahusband vese vari kudai so vakadzi ndo vaya varume vokuti iye anenge akatorangwa kare nemukadzi asingazvizivi haazive zviri kuitika raundi yeka unoziva munasisiti unomuhurira ukazvara vana mumba asingambozvinotisa ukangokipa the same way yajaika iyoyo unogona kumuhurira munasisiti ukaita vana 5 vasiri iye achingori necloud yake iyoyo kungokukontrola chingori anokontrola amanasisiti ibhiza rakadai bhiza rakadai moto kumashure karimbo zvinokuri kutsva kumashure rotoramba richimhanya zvirinoma chero shumba ikave kumashure kari cheuke washumba iripo rongova yaringe nemablinkers chirega waudza staira iyoyo once you say that you stay there or die of abuse or you live mana musade moputsa misha vanhu but manzi mai wembabvu dzangu tiri kuuraya vanhu kuseka panapa aiwa vanhu munhu akangoziva kuti munhu uyu ndine gepu rekumudzvanyidzira iye haatye manje haana matyiro akamunhu akadaro unoziva kuti maybe zvandiri kuita zvitru but iye anobva atofunga kuti I'm the boss anotonga nedemo chainonetsa ikanetsa kana ari mubereki haana sisisi maidi pamubereki sha enongati vabereki vanenge vasingazviziti vari kuti vabereki vanenge vachitodhimanda vanoda kudoona payslip kuti kwewe wakatambira 4,000 kwemwe 3,000 yakaindepi mubereki wako anokubvunza ari kuzimbabwe ukamuregerera munarcissist parent anokubvunza mwedzi uno wasati watambira here vana vanopedzisira vakutonyepa ndakamira basa nekuda kwecovid kunyembera mubereki wako so vanhu vanobva narcissism inongoitiwa nevakadzi chete nemurume nomukadzi no inoitwa naanyone anongori nepfungwa ziya dzekuti inini ndini chete panapa chaizvo akapfeka heti yekuti ndini mambo kuti ukaita mistake mukamuvhotera munhu iyeye kuti atonge nyika ndevanhu vanoenda kune dzimwe nyika vachiti
everything is fine, we are eating, tiri kuguta, nyika dzoti tiri kudoneta, hunzai henyu mari yacho tichazoishandisa zvimwe. Ichiuya so mari yeCovid inogona kushandiswa zvimwe zvinhu, so kwavari zviri normal, hakuna namo, ichibhebi. Kuna kugokwe kwanzi kwanda, no. Imi, kwaita tsunami kuyu, tsunami kuZimbabwe. Zimbabwe kuita tsunami, imi, fake news. Mbona nakadai. Yakagugura vanhu muchipinge meFM kunosvika kumasvingo. Tsunami yakauya kukaipa. Pakaipa. Hanzi nandi, kasa havana manarcissist asi havana mboni here. Zvimweni zvezviito zvavo zvinodzoka zvosvodesa. Munarcissist haana maziso ekuvona haoni haanzwa at the same time. Pachechi vanoziva zvese. Dzimwe nguva unomwira. Pano umwe ndaitaura naye nezuro. Ndakamuti hanzi motikari iyo yamudhara wake motikari. No. Haisi Hilux. Iye anobva Tanzania nditi. Handimwo ex wanguwo zvake. Ndikati haisi Hilux. Kanzi Hilux mota iyoyo ndosingaziye mota. Saka haisi yamudhara wake. iFord Ranger. Zvikanzi aiwa inogona kunge iri Ford Hilux. Hakuna chinhu chinonzi Ford Hilux. Iwe ndikakuratidza chati yacho paWhatsApp munhu achindipikisa achitondi munhu waminister akundipikisa kuTanzania naye musikana iwe. Hainzi Ford Hilux. Hakuna chinhu chinonzi Ford Hilux. Hanzi Hilux. Ndaona kudaira ndaudza chopara ndiona chati munhu ari kunditi Ford Hilux. Hakuna chinhu chinonzi Ford Hilux baby. Iwe uri kurashika. Buda naru. Narcissist. Ane zvinhu zvake zvese haumugare mumba macho. Anokutengera wasvika mumba kwake so uchidanana naye. Aitora zvese nemushando wokukuwachira zvese iye achienda basa. Okutsvagira TV yokusira machannel ose zvese neinternet. Gara muno haubudi gedhe rolokwa nekuzhe. Mota dziripo dzese pa 5 or 6 mota. Imba yacho kukura kusvika swimming pool iri kuseri. Haubude kuenda kumashops ndesipo. Chikafu chese chiri mazi. Narcissist. Wakasiyana ine munhu ari mujeri. Wakasiyana munhu ari kujeri pakuti kana azodzoka manje apedza achaisa kuma5 akezve. Let's go out. Obva kuti pinda mota hand out. Munoenda chero kupi mukanosipakwa mukadi. As long aripo. Kana musipo anoloka zvese. Ndakati ayo. Akadango kuti pinda mota. Tiri kuindepi? I'll tell you. You will find out. Agorova mota dzinongofamba 60 kilometers. Wozosvikaona a nice lovely place. Kwangwadi kundiudza. It was a surprise. Komana. A surprise. Surprise kiri mota kuchipisa kudai kuTanzania mapisiro. Akatanga kuita victim. Unonetsa, unditereri, haunditereri. Akakuitira jealousy iye. Anokuakiza kuti iwe ndiwe jealous. Iwe wakabvunza kuti takudini ko chii chakuitika pana. Watanga kundisuspect. Une jealous. Iye ari ane. Narcissist yawo. Pakaipa baba. Feelings avo ndo aripo. But do you know kuti vana vedu tiri kuvaita narcissist? Chirega ndikuudze zvino zvatinozvara vana vedu chita. Ukajaidza mwana wako kuti patimu yebhora ndiye number 1. Pano he is the best. Ndiye the best. Vanhu vese vari pano vanofanirwa kuziva ndiwe the best. Uchenjere kuti uri kuzvara munarcissist. Munarcissist actually believed ndiye the best. People need it. Team yake ndiye. Saka kana akazoshaya munhu anomudero manje, anobva atsvaka mukadzi achamudza kuti is the best. Adova narcissist mwana. Mwana ngaamboziva kuti even though uri the best, kune vamwewo vari kumaside vari kuti tambure. Help them. Newo hausi best, uri best, but munomba. Yes, we need to help each other. So, this is what I'm telling you guys. Kuti musazvara vana vari narcissist. Be very, very careful. Praise yamunovapa. Ikazonyanyisisa vanopedzisira believer there. Vakabva kudenga. Yes, I know kuti kwamuri munofunga kuti vakabva kudenga, but kune vamwewo vana vari kuchikoro vanonida kuweka navo. Havana kubva kudenga vana venyu. As you think. Yes, makavaita matambura. Mama mboita mwedzi mina 16 musingabati nhombo. But don't make that happen kumwana wako kuti mwana wako anopedzisira kufunga kuti
is God given. Iwe mumba mangu muri kupisa ndadzima hita but iwe papisa ndaunza wadovhura window. Aiwa hapana chakaipa baba. Ndo nyaya yacho ndachida kuti ndiudze vanhu kuti vamwe vana tinotovakonzera tisu kuti vachizoita mauyu manarcissist. Dzimwe tsika dzinokopeka zvinongoita maikoona kutoita mwana. Vana vanokupa vabereki. Mwana hateereri zvaunomuudza. Most of the things mwana zvanoita kukopa zvaunoita than kuteerera zvaunotaura. Zvaunoita iwewe. Zvaunomuudza anoita opposite. Exactly. Hanzi ko mafemale narcissist mazhinji acho anoacta victim. Ini nhamo yangu ini abuse. Stop violence against women. Stop violence against women. Vamwe vacho ka. Ukazotesta kuti violence yacho makamboita seko. Aindifunza ndandiripi. Izvo ndiye aitobvunza kuti wanga uripi. Kana iye ubvunziwa be. Wambona munhu aibata foni yangu. Iye anenge atanga kubata. Wambona munhu anotanga kubata foni murelationship. Mubatire yake uone. Iwe. Anova zingaisi. Angava murume angava mukadzi kwanza. Iwe wanga uripi. Tione foni yako. Iwe ti okay. Ibe yako ushona. Maiwi. Ndokundidherera ikoko. Ndakakwidza ndege unoziya. Narcissist. Zvino ukakwidza munhu ndege kazvire kuti wakumisa muhomwe vasemari. Kuna gogo vakakwidza vanhu ndege nanhasi zvinongotaurwa zvikataurwa zvataurwazve. Ndakakwidza ndege. Padone 20 years. Ndakakukwidza ndege. Hanzi nasivongile Kumalo hendi are you a psychologist? Zvatanga. Zvobvunzwa kuinbox izvo. When I listen to you, I get depth of knowledge from. Thank you. Nanzi nasendadzidza. So, I'm done. Ndonzira kuromba vari mu relationship dzakadai so. Saka vodini manje? Zvimwe zvinhu chakadai chikatyokera asi chakuda kuti uchitsvaga yewe yekuhandla kuti zvinhu zvawakainvesta kana zvinhu zvawakavaka mukati meupenyu hwako hwararama ihwo zvisangoputsika sezai. Handikona kuyara kuti ndine shamwari yangu inodaro. But ndakakasika kuzviona. Manje handichamupikisi. Ndongomuti okay, maiwe ndo zvavanoda. Manje ukati okay. Anenge achitokuuza as a reference. Bvunzai Mandlo. Mandlo unondiziva inini. Handipikisi Mandlo. Imi vanhu musandipikisa hamundizivi. Mandlo unondiziva. Anokuuza as a reference munhu wacho. Hausada kuzvinotiza. Vazhinji vandodaro manje. Kune munhu anotodaro wandotoziva unonga bvunzai ningi. Bvunzai clever. Clever, we've done this. Iwe kunokunyepera vanhu. Kunokunyepera vanhu. That's unfair. Chimukriticize ipapo kuti mufunge zvenyu baba pamairara neni paya handina chandaiwa. Wachudi? Haugeze futi iwe. Hauna? Haugeze. Muviri wako wakabora. Abuse yacho. Matroll. Vakaenda painternet. Vanoita zvinhu 2 paFacebook. Ndo shasha dzine mapost idzodzo. What they do kana vari paFacebook, they're either praising themselves or trolling people. Ava painternet. Zvanoita munhu iye anenge achingopraisa himself kana kuti trolling people. Saka dzimwe dzenguva pakaita munhu ari kuita live yake, vanouya vakambonditaipira nezuro pa ghost account. Uchiri kurumbidza kuti nani hezvo ndiani wandovata naye. Zvanga zvabva kupiko. Asanamboita X wakadero, handiti X wakadera. X wanga vataura, handiti X anobuya painternet hazviite, handina X, handinyenge type idzodzo dzouya painternet. Zvinotaurwa izvozvo, handizvo zvaunosimudza foni yako wofonera munhu. Kana pane zvawakawafunga behind the scene. Anenge achida kungokulowa confidence. Ndingataura chii chingabhilivhwa nemafans ake. Mafans ake akabhilivha. Dzimwe nguva anenge pamwe ma-X angu aripo ipapa pamwe 6 or 7, 5 or 8. Vari kuti ndiani ari kuti murume wedu tomuziva kauyu. Haadero uyu. Undoona. Iye haambozvifunge. Munhu wacho haafunge. Anogona kunyora zvimwe zvinodamaja. Achinga kuti ari kudamaja reputation. Hani mavambona umwe akambondinyora painternet uya. Iye achinyora
akatanga agona kuti convince vanhu mbijana dai akanyora mbijana but story dzacho dzisina musoro manje nenge anodai achinyora zvinhu painternet zvazara painternet kudai chizvibacka up haambofunga kuti but zvinomeka sense saka vanhu kana voverenga vari intelligent but hang on a minute, if this guy is wanted isichigara chingomona palive this story is fake man. Munhu anogara achiuya pamalive anonzi wanted and Leon is wanted dead or alive isichingomona every day ipapo manje havazvifunge vanhu vari narcissist hanzi you phone them with your problem and you end up listening to them and their problem. No, if you phone them with your problem you end up listening to them with their success. Munhu ari narcissist haawanzi kukufidha nemaproblems ake. Ukamufonera une problem anotanga kuda kukuratidza how she coped, how she dealt with my problems akadero, how she became successful, how she's there up there. My problems akadero haina ndichedza murume akadero ndoramba murume akadero ndosiya ndakasiya murume wangu yati vangani vakafurirwa kuputsamisa nemanarcissist. Mangwana masikati wana narcissist ane murume wake. In my situation it happened. Narcissist anouya achicontrola marriage yasisi vake, so kucontrola marriage yasisi vake, a narcissist lady controlling budai marriage ukangobva vachiwirirana sezvo vanosara vakurumana ivo pachavo, family yacho inosara ichirumana. Ukangona paita narcissist achida kugwisanisai buda enda. Umwe wako kana achifarira narcissist rega siya zvakadero within a week unoona zvingachataudzana zvablockana. So usually if you phone them with a problem, then you end up listening to them. And no, narcissists are there. When you phone them with your problem, they start talking how big they are, how zvakadero kwavari haitombozi problem zvakadaendo dhila nazvo inini zvakadaendo gadzirisa zvakadai zvimbonetsi ndiri chihera kaina ndiri madhuve echishongo isusu zvo zvazvitavi isita kutoaffecta anozotaura kemaproblems akumaita bigger than yours kuti asakupa mari. Isusu takutoaffecta nezvizvizvi pakadai soitsone message akutinetsa ndedzidzisi izvozvo takadhilana Pythagoras iwe unenge waenda kudzidziswa factorization. How do you factor? Zvana factorize takadhilana nazvo kudhara izvi mametsi dzamainga takaita Pythagoras but ena kwakuti dzadzana uyu manje additional maths additional maths ndanzwa nadzo ini maths ndakutodzisiya kutosiyana nazvo ndokuti regai maths zvawambotanga uchiti wakadzikunda wauda ndirege pawakakunda panzvwe kuti ndibetsere inde pawakakunda okay nhaye vamunarcissist mati makapagona chindibetserai ndisvikopa makagona ipapo wakuti siyana nadzo asi handisitombozoshandisa mulife izvozvi ndakadziita maths handisitombondibetsera cho iwe bvuma kuti zvimwe zvinhu hauzivi havabvumi. So next timbonzwa so regulating umwe azoti kudii ndainzwa style yacho. Okay, sorry macomments handigone kuaverenga ndoaverenga ndiri kure. How do you deal with it in a family where the brothers expect sisters to care for them? Ndizvo zvandoreva. It's not wrong kuti my brothers I feel like you should care for them. The biggest problem is they don't thank you and vachona avakutendi. They don't appreciate, sorry, that is the way to say it. Ava appreciate vanhu vacho. What they do, vanodemanda. Asana mbona mna sugar yapera ndambota ndonga manongwa kwe. Asana mbusanga mna sugar yapera. So what? Ndebaba kanyorwa kuti fidzo ndanokupa sugar. Avachakwanisi kuva humbled. Mwanangu kuri sei koko. Asana mbusanga nomwe munhu pama WhatsApp vandogarisana nemanarcissist hopo. Ndoisa status yangu iri funny. You know I always have my status ari funny. Munhu hambo ndimhorosi. Kanda iyo. Satan. Nechemwe ndogara ndakavatu stupid. Sometimes they ignore. 2 weeks ago nditi mhoro. Ndaisa status yangu inonakidza joke yamukadota. Kanda. Who told you kuti it's your right kuti ndikukandira? Kutadza ngo kuti uri boy refidzo. Status yako iri funny. Do you mind sharing it? 3 machats.
Hi, uri boy refito. Status yako iri funny. Do you mind sharing? I feel good kana wadero, but uri narcissist. Ndikareka kutoka ndepapo utondiblock. Anodada mfesi wewe. Fesi anodada kani manu ya mfesi ano. Awasatombozana navanhu vantu vanhu vanodada. Narcissist. Majority ya narcissists vanoita vanoprojecta kudada kwavo vanokuisa pavanhu. Mfesi anodada kani wewe. Kubva zvakamboenda Britain mfesi anodada kani wewe. Mzati mamboona. So my brothers expect sisters to care for them. Ibasa. Vanopedzisira vangonyebeba kana ngoza inzwaika tine family. Hanzi ndanonoka kusvika wezhira. Vanonoka kusvika mungozobona kuYouTube. Hanzi mutsvagirei pekugara pari comfy. Mutsvagirei pekugara pari comfy. Hanzi ndiani ari kureva ndini here? Ndini? I don't know. Sorry guys, can I get a comfy? Nditengerei chair then. Kana ndiri maybe andisini. Ndochka kupindura zvimwe zvose ichwa ndindarewa. Pamwe vanhu vanga chiko came late need notification. Kana uida ma notification you can go on my way. Go to my page as well. Follow me on YouTube. My notification. So guys, thank you so much man. Pane zvamuchura uzere nezvemanarcissist. Vazhinji vacho munavo mudzimba umu vakabuda vachienda kubhawa vakadzoka na 3 am vanoda kuti muka ubike. Unaye munhu akadero maiwe unaye munarcissist. Munarcissist unomudza usati waenda kunorara bhebhe ndiri kunzwa nzeve. Makusena akubvunze nzeve yabo here. Pote ndoirova nzeve nepamasumuka maniwe muka. Kune zero pandakati havana that sense kuti omwe wangu might be sick. Baby, ndiri kunzwa kutsva. Anongokufukidza jira ipamusoro. Okwera pamusoro pako futi. Baby, zvandati ndiri kunzwa kutsva. Wakwidza jira waenda pamusoro pangu futi. Havabvunze saka toita sei? Baby, vanhu vari kumba iwe unomuti baby valiani ndezvako izvo sha. Vanhu vari kumba ngavatsvake vega. So vamwe vacho ndivana admin vemagroups. Havana that sense kuti ko vamwe vanoti kudii. Guys. Mukana mabude ndobudisa. Ndobudisa group. Havari ndivo chete. Group rese ndivo. Havambocheka kuti vamwe vanhu vanoti kudiyo. Saka vamwe vanhu muri kuti kudiyo nezvatiri kuita izvozvo. There's nothing wrong. You can be a leader, but iwewe leader noteerera vamwe. Guys, handikuona ndaita live in a narcissistic mood. Ndiri munarcissist aita live yangu. But ndinombobvunza kuti saka pane zvamunoda here kuwedzera. Pane zvamunoda kubvunza here. And by doing this ndotodzidzawo zvimwe zvinhu from you guys. Handizive zvese. Pandoziva zvakawanda. Ndamu narcissist mood now. Handizive zvese pandoziva zvakati one day. Because my subjects andakastudy. And my subjects andinodorarama ndichiona. But at some point, just going to guys, pane amwe anoda kuwedzera here. Like now ndakukata zvangu live ndobvunza pane zvimwe zvamunoda kuziva here. Pane abvunza toita sei kachidana nevanhu. Majority yevanhu vari kudana nemanarcissist. And you are stuck with them. Munarcissist merandudzi zvaachakuudza kana uchida kumuramba. Ukada kutaura zvinhu zvinoita senge kuda kurambana. Ndiani anokuda nevana 3? Une munhu anogara achikuudza izvo zvandiri. Ndiani anokuda nevana 2? Iwe achakuda ndiani ndakatokubvisa virginity. Wakambonzwa mastatement iwayo? Munarcissist. Vanofanirwa kukublitla zvazvo kuti unosara uchimwa kuti hakuna munhu anovada. Iwe buda panze apo uone manyipimbirona. Varume vari single vawandisa. Kana uri single right now ndine shamwari dzangu dziri uri single wakabatana. To shamwari dzangu dzodana wakabatana. Garandati. Ndine shamwari dzangu dziri single hopo. Sekuda urora. I'm not joking. Easily so. Good guys. But vane
vane malevels avanotsvaka havangoti kuuya zonke haiwa havasi desperate vakabuda murutsva wava munhu ambobuda marriage ndogara chitaura kuti kana wabuda marriage ukaita warara kuroora futi uchipamhanga mistake it's a mistake to do a mistake, but it's not a mistake to repeat a mistake. Wanga wakaroorwa nemunhu ari narcissist hatidi kana kukuona uchizoroorwa nemumwe narcissist futi. You should learn from that. Unofanirwa kuunzwa ukamunzwa maitira this is a warning sign. Green red light iri ember. But ukaona uchidzokera mukudana nevanhu vakangofanana vamwe venyu munorambana ndogara ndichitaura statement yangu iri famous. Unodanana nemunhu womuramba unodana nepaper 2 yake. Vazhinji venyu murodana nepaper 2 makabuda mudivorce zvakanaka nakatikati makorokoto makunodana nepaper 2. Manje paper 2 haina multiplication, haina multiple choice. Paper 2 ine working. Vazhinji venyu muri kubuda mamarriage muchinda mu deep rubbish relationship. Zvokuti unotarisa suro wandaive naye venani. Uyu manje anga ari narcissist anga asingakurovi. Uyu wana manje anokurova achikurova futi achikutorera mari yako mukadhi mako achikubira. Wazotombozviona. Second marriage yakutoita senge worse. Ugobona ive handsome. Yeah, most of them are handsome too. They are really handsome guys. And they are so beautiful. She must slay queen. Vazhinji vacho ndo vane structure ivava. Very, very good structure. My narcissist. Physical, blow away. Blow. And the first days, vanokubikira vanokuwaridzira vagokugezesa vari magumbezi. Inonzi love bombing. Vanoigona love bombing. Love bombing kukukandira mabhomba erudo. Vanokandira mabhomba erudo zvazvokuti ka unoti ndazomwa maivepi naisi nyoro. Bonde racho vanotanga kugezesa nemafuta vagotora anointing oil vagoti I bless this food ugoti my God, now I found a husband who fears God. And yet is a narcissist. Wapinda manje. Ozona manarcissist anafana neshiri iri kutewa nekeji dzataita kuna naZimbabwe. Unoisa chibage kunze kwekeji chishoma. Woisa chimwe pedo nekeji chishoma. Wozoisa chakawanda mukeji. Saka chiri inodya chiri kunze. Kana ikatoguta nechiri kunze iri smart inobhuruka ikatoenda. But nokuda kwegreediness chiri inodya chiri kunze yodya chiri padhuze nepamukova. Yobva kuchimwe chakawanda chirumu. Chirega ndinodya chirumu. Keji yovharika. Chiri yamukeji. That's what narcissists do. Manarcissist anokupa chibage kunze, okugezesa, okupakurira, okusukira ndiro, uchiri kupfimbiwa paya. Ugonda muwana. Agokuperekedza kubasa achikudropa, achidzoka achikudropa, achiona kupika achidindi, achikutengera hembe achikudai. Ugonda muwana. Wazopinda mukeji, shiri yotanga kuudza kuti iwe unhasi kuda food, vanangu vari nyama, saka iwe shiri ndiri kukudya. Komuri kundidyisa mandifidha earlier. Chikafu asachatomboenda kana pahuro chiri apo. Saka tichashandisa mangwana kunoredza vamwe. Iwe takutokuraya banga. Shiri yako tauraya vana vangu tidya. Saka food ye inenge rapo. Yodzoka yodoiswa yonogezeswa musinki. Dzimwe shiri dziri kuidya mangwana dzoitwa dinner like that. Munarcissist haagume mabhebi. Haana limit. Munarcissist anogona kuchita nevanhu 60. Kana type yake anoda iripo, there is no limit. Munarcissist anokuchipa same pattern. Anokuchita ne same pattern but different women. So a narcissist guy can have problem. A narcissist lady, variko ma ladies, anochita man andibatwe, indinochita. Whether live anokuza, ndakachita vakawanda ndibatwe. Narcissist. One. Achiva chinyanza somboenda unomozodi uyamboa F off wamsiya uyamboa F off waenda panongo. But my victims ake ese ane similar traits. Yatinoti submissive.
vese mavictims acho anomuteerera. Handowanza sisa vataura kuti ndinayo mwana kugara ari right, ndakato ndangonyarara. Wadova victim, 1 down. Achanowana mwe 4 vanoita zvanoita, adova nevanhu vake 4 munarcissist. Hai friend, ndangozviita zvese zviri right. Ndo zvanotoda izvozvo. And don't say yes funga kuti achazvidemba. Havana mweya wokuzvidemba. Munarcissist akauya foni yake iri pa7 ndandasirira. Munarcissist akauya foni yake iri pa70%. Anobvisa yako ine 4% battery. Achisa yake so munarcissist. Mzani mamboona nakadero. Foni yake iri pa70%. Akauya pamba penyu. Anobvisa yako iri 5%. Haatarise kuti ndabvisa iri pachi. Ndolati yangu igara iri pa100% because I'm a busy guy. Mumba mangu. You are my friend, aren't you? Unoenda basa rewe. Asara mboza mnandero. Unoenda basa rewe. Inika ndichibva pandoenda kubasa ka. Saka ndichaji phone. Otherwise ndozorega kufonera futi. Whatever ndine zvikombe. Asara mbomudza mnandero. Wasati? Narcissist. Kwaari hazvina kana pamwe panoti hlo. Kuti but guys, ndiri kuita izvi. Am I being fair? Fair. Hazvishandi. Free and fair election. Munarcissist. Munarcissist anogona kuriga my elections. Munarcissist anogorigira my elections. Ari clear. Clear kukuza maruza. Uchimona achitobvisa 0 achisa 0 kwake maruza. Hinda 5,400. No. Regando 0. 5,440. Kuzvarutora for iwe. Taura zvaunobona. Anokurambira so. Handina umwe munhu anodanana naye right now. Ndakuchipedza. This is the last one. Handina umwe munhu anodanana naye so. Wokuti anotaura something. Mangwana manera kuti ndambodere. Does that ring a bell? Narcissist. Kuna umwe munhu wokuti iye zvino kana kutaura naye you feel like recording them. Wait, hello. Or record. Click record. Hey. Could it say? Okay. All right. Bye. Mangwana maskato iwe. Kuna zero pepo handina ndakakurecorda. This time ndakakurecorda wajaira. Listen to yourself. No, ndandisingarevi izvozvo. Yes, I said it, but I didn't. Ausara mbomudza munakadero. Narcissist. Munhu anokuitira live so achitaura nonsense. Agoiramba live here. Isitakamurecorda tikaita ma-screenshot. What ichi? Handina kuti Tete Tilda vadaida. Yeah? Hauna Tete Tilda vadi? Handina kudero. What kudi? No, that is always defensive. They are the boss. They rule. They kunari right. Ndivo vari right chet. Chero vakatora chi vari right. Chero vakala dodi vari right. Narcissist. Kone saka vanhu vekumba kwenyu vanozoti vanhu vei kumba kwani. Iye anozako. Havana basa nokuti vamwe vekufamily vachazoti kudii zvinokushanda pavari. Saka kozvino zvamuri kubira vanhu pambare panapa muri dzeku hamuzopi vanhu vekwenyu ngozi yei kunani. Munhu ari narcissist anoziva zviri zvakam